Arodi uyai pamberi pedare rachangamire dochicho mupindure nhau iri kutaurwa pamusoro pezvenyu kuti makawanikwa muchiita bonde nemwanasikana wenyu. Nhau iyo changamire nemakurukota pasi pamera ziso vaita baka sekretari iyo varotsi noti kudii ana mai muzika sivyo varotsi kwangire kuti tishamise kwangire kuti mashoko yakadai kana ndichitarisa mumara nerenye mhuri dzangu pamusha hazina chandoziva pamusoro penyaya iyi. inyaya matonziwa buno mudari inyaya ndikangoika ndangosungwa kana kuruzevha kwamura kumbonzwawo nautawo dzaingotaurikawo zvadzo vatoshamisika kuti zvinhu zvipi zvikuitika izvi nopasi pamira ziso pari kuti paona kuti kune zvamuri kuita nemwanasikana. aiwa kana pakadaro sekretari tibatsirei ndinokumbira kuti kana pona akaona aiwa anouya pachikukura nyaya tichakaombooma ari kutomba hazvikuti zvikuita. Sekretari mune chekuwedzera? chokuwedzera chingangova chiri chekuti kana kuri kuti ikoko munoti inozoda vamwe vanouya vachizvipupurira sekutaura kwavari kuita ivo ndechekuti kuvhireji kwavo dautaura cho razara rakazototapukira kusvika kuno. Muvana munogona kuvabvunzawo ivo kuti muvana hamunawo here wamakambonzwawo achitotaura kuti kuzvinzwawo ndokutangira ipapo pekuti hamunawo here vamwe vevana vazukuru vakwasha nevaroora vamakanzwawo vachitombotaura kuti baba imi munenge muri kunzi nanenge motangira ipapo kuti guwa mafumafuma yamunotaura kungoinzwa amwe amutezvamezvara vake pavakatuma mudzimai wake kumadziva akabva aenda kuzvikoma ndopakanditenyiwa muchafanira kunge muchidaidza mudzimai wangu kumusha kwenyu kuti akauya ikoko anopedzisira akaenda kuzvikoma ndoshoko rekuwedzwagara ndakasanganawo navo ndoshoko raziva. Hatina here sabhuko anogona kunge achigara kana mumwe anogara munhu anogara baba sabhuku mazuva uye vasikoti tozvedzere panze kuti sabhuku hapana nasabhuku asi baba munozvizivawo here kuti hazvito zvakaita kuti pakufungaire utsi pasina moto zvakabaitika nei? Pamba penyu mimi hapana mubhanari hapana wabhanangari panowana chienderera mberi baba ndinoziva kuti chakafukidza dzimba matenga kana nyangwe imomo makafukidzwa nodenga muna mwari anoona zvese zvenge zvichiitika mukati meimomba imomo. Handiti mukitenda kuti mazwi iyoyo makamboyanzwa makayanzwa ka yasiri yangu teererai teererai imimi muri kutenda kuti mazwi iyoyo makamboyanzwa manzwa ka ndo chinhu chokutanga kuti chokwadi mazwi aya ndakayanzwa. Imimi muri kuramba nomhaka yekuti nhasi unoyu ndimi mapemberi pedare saka muchiramba kudara imimi kumusha kwamunogara ikokwiyo ani manzwa gurukota rakubvunza ira ati chii pano muno mwanasikana here wamunogara naye muno madzimai here pamusha muinawo ehe saka kupfungaira kuri kuita utsihu pamichiripo pakati penyama nokuti zvakarema kuti imimi munongedziwe kuti munorara nomwana wenyu chiuya kuno kukudanira mama munozviona izvo kuti zvakarema ndokandikupindura changanekuti aya mashoko anororerwa aya vanhu vese vacho vanhu vangu vese vapenyu varipo akaona ngawo yakukure nyaya yake apa vana vacho varipo hazvina kuipa ndeifunga kuti mudhara wangu kana muchizviziva
ungotukura kuti zvakaitika otsvagwa minzi kuti zvingagadziridzwe sei kuda manzo pachitsvagiwa unzi kusabhuku aripo here hapana mwano akapupura here kana zvikanga zvakadai changapere vane kapurani ozoona kuti nhau yacho ingazofambiswa sei. Regai titi nhau iyi tine mumwe uchapupu kana mumombo watinawo kubva kuvana vavo chaivo. Vane vamwe vanasikana vavo vainawo. Uyu ari kunzi vakaita bonde naye mwana wemukadzi wechipari wavari kugara naye. Anenge anonzi wechipari kwete vamwe vana vavo chaivo vanenge vatuku varume. Asi vana ivavo vane mameseji avakatondikandirawo anenge ari kutaura kuti baba zvishuwawo pane zvanga zvaakuita zvekuti vanenge vakutonzi vanga vachidana nevana vavo varimo vakatoroorwa. Saka timboti sekitari vamboverenga mamwe mameseji tinzwe kuti anogona kutibatsiridza here. Takambonyarara tisapurisa kuti vanenge vane kumwe kudanana kwavapita nevana vavo vati vanasikana. Saka tikatimbonzwa mbichana pano pane mameseji yakapinda mufoni yachinanga kuna babawo yachibva kuvana sekutaura kwaita kuti yakafodhiwa kuna Changamire. Mwanasikana yachitaura nababawo, maswera sei asekuru vabhoyi, kunyarara kwandainge ndaita baba, anditika kunyarara kwandainge ndaita baba elo, kutaura murume womwanasikana, vari kuti pamunofona paye muchitaura nekurwara kwaamai, hanzi ndimi chikomba changu, nyaya iyi yanetsa. Ndoda muvabvunze baba ero kuti wakandiona ndichidanana nemwanasikana here? Kana paye pavakambofona vachiti amai ero vari kuramba laini, ndiyo nyaya yacho yekuti unodanana navahodzi. Kana nemiwo kutaura here ikoko, ndinopenga here inini? Maswera sei imwe? Maswera sei? Ini ndaona kuti Mukwasha akanda direct kuna baba yabva yaforwardwa kuya kuna Changamire. Mukwasha wavo ari kuudza varhodzawo kuti maswera sei baba? Ini ndaona kuti imi musafone zvakare kuna amai ero zvachose. Amai vavo ndivo vanofanira kufona chete nevekwana Mvumba chete, kwete imi. Pakutanga makambokumbira amai ero kuti vaende kumadziva vachienda nechimwe chikomba. Ini musha wangu wakuparara nemi baba. Message maburumoda ani mazwa ndingati kubvunzei baba, vanzwa zvataurika amai ero tinovaziva here? Isati vazive teeverai vamsora adimadinini munovaziva amai ero chichi munovaziva mwana womudzimai wangu mwana womudzimai ndachifambai basa mwana womudzimai chichi mwana ndopari kutaurwa kuti mukurara novana venyusikana mukomupanzwa majeka mwana womudzimai wenyu mukunzwa mazwi yari kutaura yari kubva kupi kuvana venyu kuti musha wangu wakutarara nebaba. Manzwa here sekitari kutaura kwaaita zvamashedzwa kudarira mako mazinzwa ati chii? Ndo pano nyaya musoro nyaya uripo wamashedzwa kudarira mako yakutsigirwa namameseji ko mwana uyu akakusirai meseji kana kufonera asi meseji kuti baba murume wangu ari kuti ini ndiri kudanana nemi. Mwana akakuudza iyai? akataisa meseji mufoni mangu handitika achitopindura mazwi avanga yasanangura murume wake inini makazotora matanho yake mushure munge mwana uyu ari kuudzai kuti murume wangu ari kuti inini ndiri kudanana nemi. vanhu kuti vakati tichaura tizokura nunhauri pene kuti murume ndiye akati ini nandifanira kunge ndichitaurira ndichifonera mukadzi wake ndichimuti auye kumba kwangu
zvinova zvinhu zvokuti handina kana zuva hwana rekambofonera mukadzi wake asi kuti mashoko yese atinge tichiendesa ikoko ndiwo hwero hwamai vake zvokuti kana makanyatsoteerera pameseji yatakakuverenga iyoyo handisi ndine ndakatumwa mwana akatoti mwana amai ake kumadziva kana akanobatawo zvaakanobatawo kumadziva ikoko mimi maizomirira seiko kuti vachauya ivo vakuzora yemadhaka yakadaro kunzi kudanana nomwana munoziva zvakaoma kwazvo imi momirira kuti vachauya kunze kwokuti mutotresa kana zvisiri kuitika kuti mauya nani kudara imi ndine madzimai yangu vano anasikana adzimai ngavamboya mambo yamunodairanga kuti ndiri pano gara yangu zaita maindida kushedza handi zviri nani kufunza kupeta muramba uchiri munyoro anditi makazoda kuzoupeta waoma unoita sei unochoka sandaifunga zva zvakanaka kuti ndimunoziva magariro anoita mamiri akaita nyaya idzi handidzi handidzi dziri kutaurika pane zviri kuitika mamuri muchidzinzwa munoti kudii maererano nenyaya yamanzwa because pane zvati mukona takudaiwo pane zvinhu zvati takatodza zvinhu zvati tagona kuti titaure papo zvava zvakangonaka kuti azvishiwa mambo zvakaitika baba vari kuramba zvavo asi ndaifunza tibatsirei mambo zvakaitika mwana wemwana wangu zvishuwa ndiri kugara nani nababawo zvachenura nemi nevekumhepo zvachenura asi makazovanza makona kunakari pane zvinogona kuzoitika makavanza ingati kudzitonga mwedzi makona tichichenura saka hapacha munovanza kana kunyara asi mune matogadzira musha wenyu magadzira musha nababava zvinoita kuti mugarisane zvakanaka chokwatika pamberi pamwari nyaya yakadai zvobva zvaita zvakanaka zvamunoziva taurai choko chamunozoziva asi makachiramba takazochitaura inini panhau handina kana chandinoziva kana hwana handitozvizive asi kutaurwa kukuitwa nevanhu ndovari kuziva maitikiro ake zvakaiti nandizviziva nde ndiripo pambasi handizvioni handizvochete asi vanhu vachange vachidii vanhu vacho vanenge vachizotaura kauti ava vanorara nemwana wavo vachikutaurira inini vachitaura muvanhu kwete inini vanenge vachitaurira vamwe vanhu kona tii zvazvadaro unoti kudii kana zvakadaro inini papa ndopikira murume wangu kuti hana kuzviita ndicho chokwadi kana makatodzoma zvenyu ndochokwadi regai tiri kudare umbotinawo watichinawo tichiri kumbotsvaga tine umbo watinawo ndangaifungudzira kuti nyaya iyoyi tida kuti izodzoka zvakare panopera masondo mairi mudare ndomunga mune imwe yakambobuda kwazvinhu pachakwititi yemurume wekuno pasenda ubhetsa pachizura yemurume aiva nesi pamizara aitora vakadzi vanenge vakazvitakura vese mukadzi anenge asvika aimubata urara naye anga ari nesi pa40 mizara wekuno murume enesi azvadaro pane mwe mukadzi akaitwa izvo ndobva ararwa naye atitabva munguva yepasika vakupasika mukadzi akabvati andigona kudya pasika niye kuti nda kutanga ndachenura ndareurura because kundidye pasika pane zvakaitika pandiri andigona kudya pasika ndobva azoenda nevafundiso kanzi kundigona kudya pasika ndakureura kuti akarara nemurume anosidza pachipatara ndobasa rake raanoita murume yeye zvadaro murume wacho mukadzi akabvaitira nyaya kwamambo nembiri murume akabvuma akabva abatwa ndobvaina kudai ndobva abvuma abharikiswa mombe dzinenge 3 here kana 3-4 dzaakaripiswa kwamambo ndokuti akatosiya basa ngo ndakazozwa yakunzi ari kuti asiye basa abve mudunhu because vanhu vanga kuti zvino vakazvitakura vese vanga vachienda ipapo une zvaitika saka ndiri kuti dzimwe nyaya dzacho vanogona kuramba zvavamai asi regai titi inozodzoka mudare tine uombo hwatiri kumboedza kuti tinatoona kuti zveshuwa here saka regai amai munozodzoka zvakare masvondo mairi nyaya ichapinda zvakare mudare baba munodzoka zvakare musi 1 musi wa6 nyaya iri patichazodi patichazotendera kana musina mhosva inoonekwa musina mhosva zvikunzwika asi dzokai iwanike pachokwadi chaere panova munhu wati kutaura nezvake uyu kuti akanyora meseji
ndichanomukumbira anenge ari muno. aiwa isi tichatsvaga tega umboti kuziya makaitaita mingodzoka imusi wa6 kudai zviri kubatika dzoka imusi wa6 amai mudzoka musi wa6 amai anonzi Modesta Magota Francis Chiguruguru